Welcome once again to yet another program behind bars. Apo patino taura neva sungwa varimu majere. Yeah, ndichiri iko ku Kentucky prison muguta re Harare. Iri right behind Robert Mugabe airport. Uko kwanda mboyo kuzono vasungwa varimu no muchimbo ndoti zvikufamba sei uye zveimosva dzei dzavanenge vakapara. Right, ndine mukomana anonzi Matthew pano. Matthew wakadi hako? Ndinofara mukadi. Taurisa zvaunenge munhu akangwarira ngwarira. Zviri sei Matthew? Inini ndinofara tete. Matthew ane makore mangari? Matthew ane 21 years. 21 years. 21. Ayo urufana nguri kuchikoro iwe. Urufana nge ndiri kuchikoro. What happened? Chii chakaitika taurisa Matthew? Inini zvakatangira pa Pachi? Pa ndiri kuchikoro ati. Kuti ndiri form 4 ndakudomenga. Ameno zvazvinhu zvakuitika ndakusaenda kuchikoro. Usati ameno nyatsotaura zvaitika because unoziziva. Usatomboti ameno. Right waiti. Inini ndakusaenda kuchikoro. Ndakuti chitobva kumba kamwe muzani kwaitobvunza pamwe ndikuita se? Kuenda kuchikoro. Ndikuenda kuchikoro. Uchienda kupi? Ndichienda kuchisira ndi mrengi kunotoni. Waigara upi kunotoni? Kuchikora uri murengi? Kuchisira ndi mrengi. Apa ndi... Uchiite murengi? Ine ndakangogara zvangu. Chikoro chacho waigona? Inini? Ndizive kuti ndaigona stereki patina ndiri paavarage. Wari paavarage? Saka chikoro chacho chakupora? Ndandangonzwa kuneta-neta. Zvinhu zvacho kozi madrugs aya ndaona ndo akandikanganisa tikiti. Who introduced you kumadrugs? Wakamatanga at which stage muupenyu wako? Ndandine imwe friend yangu ndaitamba nayo. Saka ndiyaitiita se defect ndatotanga kubhema 24 tiutoenda kuground tinobhema. Uri foman? Ndiri form 3. Okay. Saka patato aigonoti iye yadzoka kana masikati study pepe patoti amai ngatisvike ground tirisiko ground pepe iye ubva buditsa kastaka nelifo totanga kuti screen then totanga kutosmoka pepe. Saka inini ndazopedza ndakuita se ndakutoti enda kunotengawo ndega ndakutomudedzawo kuti aiwa iwe ngatomboenda. Saka zvadaro nokufamba kwenguva ndakurova na brongwe madrugs. Form 4 apa ndanosvika kudanonyora andotozonyora pepa iyi ndatotanga kuita madrugs. Saka munoona mafriends mari yaindida kutoenda kushaya mari saka tienda kudagogumagumawo takunoba. Inini first sheti rangu yandakarova inini yanga iri robbery. I pray. At what pray. Age? Inini. What form 4? Robbery. See. One man band. I kichikiki. Moon. To bata moon. To tiko to moon. To state. No bata. Uri one. One man band. Kupi. Ngai tagu nanti ku dozi ni ku tagu dagu trim musi parod. Tagu dagu ina ku nao. Kwa kudi kwa kuseja mwa? Na kutu seja, anga ni mwana ichiko raitu kwa mnesi. No. Mkumana mstani? Anga ni mkumana. Aie, ndaka nisa na nae. Kwa ni kato zo, siya natu mburo wane podi. Mburo wane podi, kwa kutu. Ana kwara? Kwa hati itasi. Mato kreka pepa kutu buda ropa. Deni inini pepe. Mfuwa turaji? Manato tura phone, tura wallet. A wallet nge sina mari nesuko mafutu tani. Tune phone, a phone ya jangeri yes for me ni aaa. Sata hakuwa ndatu enda pepe. Andi. Saka inini nataro anda tukara pepe. Ugunduguru wa futu manlof entu. A manlof entu ndero wate. Kuchikura wa kupi? Kuna uwe. Mudzimbadze vanhu? Kupwanya chekuti. Waipinda sei? Inini? Mbona inini? Aiwa nyazotaura shamari. Hadzi nyazotauri. Nyazotaura because pano pambo kuti munhu anotitabirwa munhu apinda but haunzwisise kuti munhu apinda sei. Mapindura ndaita. Ndaitoti ndasvika pamba. Mukuona pamba panenge ndasvika ka. Ndaitoti apa handibve ndisina chinhu. Pamba paunoziva. Aiwa. Tungoti ndongoti arega ndinda apa ndinoona pa navanhu. Ndinoda kuti ndase. Ndinoda kuti. Do waivhura sei? Do.
tuonda ito nandere simbi rangu nandere tu masimba lefamba na huu.3 years ago, we were 18 years. Yeah.
I'm going to go to the house.
Mudatita se zogera. Ndatsuka. Saka manje pandaka dzoka ini. Andadona nga kumbate direct. Ndapa ndananga chi town. Ndatoenda ku town. Ine imwe hama yangu futi yaita se inogara ku town pa eni. Manano swika pepe. Taswika vonditi hama tukutambira ndatambira ngana mukara 1 week chete. Ndagara 1 week. But in another place, here foot in this area is cooked. Pesa, and another footing, one loaf entry foot. That one loaf entry, Pepe. But imagine that's about 1 3 months. Bamba. Ah, eh. Ah, 7 million, I chose and gave up to her. 7 million, don't you go van? Ah, van. I want to go one day in a room with the before, right? Wahunga near. Ah, that barroom was bugging. I'm so room or room. Ah, right, what was it? Pace the paper, Zama or ATG. She put it as in what to a good magarib. Ah, that is too good as in says. What on Dama, you get as a chin above a gumbo or some was you. Cotton will find Boganga, must be time. I'm going to come. Na kufu makisa pepe, nukutu zoke na shi kwe kwe nukutu shika wano wate ipapo wakutota ama ya kwa newe ayo kutu shinyo adisa pana eshi ya ukuita hii asina nitesi ipapana uve pana ah ini nicha kuhone rende kunyara na kufamba kutesu wina malifu cha anda kukunyara wate hii hapa nika zimba eshi kwenu mawana zino rangi hii ikopo ya nika roo wayo eshi ijasa ijasa Alright. Tengah itu kita zoka pun. Tengah itu semua berani untuk pisah kan dengan tuan orang. Tuan untuk kahir. Alright, okay, alright. Ante. Datu zoki rasi. Datu buat apa pun. Nono nang apa? Nana malay lifting. Apa awak nunggu dah lift? Apa nunggu tu? Dungu yang dah malay lifting je depan tanti lagi. Awak nak nasi? Nama nganu ramai ini ni. Ikan dungu yang degu melatu. Eh, degu malay lift. Makun, melatu nunggu yang dah zoka. Bum inch, makun, nunggu yang dah zoka pepe. Mana no sugar mana uzak kontak tadi, na orang kita mai na damai pandai tadi, kita pina mcau, kita tu ti, kita tu damai, nukon sokong doa kami lah, kita tu nak kita mira berdoa, naga zara, kita tu zuki tadi, kita pina mcau, kita pina mcau ni pay pay, kita funga mana kita ini indo zuki la kupi, bienda kupa, sina kui, kuenda, ugundi kang kuenda, ugungo sugar mana pa, pakatanga, ugungo sugar nuk kupa kwa cik. Kalau tak maji, kan memira kudoki. Lepas ni, nak mira kudoka. Paringki yang noto ni jinak nando zio futon maji. Panema kombi kombi. Kalau tu tak maji, kan pina. Kalau pina mak kombi, kalau tu dah, dahin. Sekanda, dasi kamaji kumpa maji. Mungkin beri vanity, wazoka mana dah, wazoka zanzi. Kuri sen kata ma. Soso nda kutanga kwa nyepera. Pachai wangu watu fone. Watu fone ilo, watu uzu. Tara, watu uzu kwa inda kunyepa. Havu watu nitembeza kwa anaka vata haji. Still more footage. Yes, danger. Fuanditi, ayo nda ufone utu hindo kuprasi. Kuno karekoku. Kuno karekoku. Kupangwishi. Senga iti. Kukambu hindo kuprasi. Kukambu garoji. Kutahu kutu. Mdara bozi. Mdara ni ane project. Ane utuwe kwa maduma. Kwa enda kuprasi. Kwa enda kuprasi. Manera chana nditori mrodu kuenda. Mwote nga ndiri nini? Nga ni phone nge pachacha. Nge pachacha o. Mwendatu phone ya ndakani itasi. Ndakani itora phone yosu. Kutoti tantaka wanda bozi nini ndaka garapa kia boxe pepe. Ndakatono itora su kutoti iya anato mwono muna itora phone yosu. Su kutoti ndakato zona mwote ya mira kumbiri mwendatu nota ui muna to zona ndi itasi. Something to check on the toilet. For 2 days. Alright, but that's Buddha Pepe. I press, and that's we go press. Darangariko Saga Darago, Munu, and Buddha, so we can see Zuya Munu, Kishi, and Buddha, so we can see Buddha, so we can see Saga kuma tutu ndo wana mdara chisiga na warume tu. Matu ee. Ayo wa maskati. Wa maskati ee. Chisiga na warume tu. Saga inini semu nuovu tu asu ziwa kutichi. Mapuliza ana nika tufa batu wana wanduna wazia batu musio ameni chicha kakwiti. Chicha kakwiti. Wana wanduna tu wazia. Marutuwa shika pepe pati hindi kafuza utu wana wada utaga uni kwa sikini magamu. Pangu wada utingiswa uni na mdara. Aba ma CID.
Do not seek a paper and do some dare to tell my commander. Jim Kumano. Ah, but they didn't say. But that to chain a paper. Ah, my daughter, ta. When I did one water paper. Scandal one water. Mammy, tell me my evidence. Mammy lived to go to my phone and got him. Because my phone days with Tingy Sarah could not come and enter. Oh, Shamafa. Eh, but that's my phone. Luton Sigazunzi. A punishing syrup on Siachi. Ah, in a position with his ear. I have never got a mind of the electric jet. My phone is going to have fun with Jetta. Jetta. The tower at Chitanti. Ah, about the room at 3 a.m. Town, an end of police, Singapore's therapy. One little more official, Miss Father Olano is. Ah, you know the bridge. Ah, you was at all. As a study, ah, I will see. I was going to go to the chain. I was going to go to the house. Didi mama se, abandu gayo chini, inini abanda kuzanya zero cherry, abandi zote kucherry ngono toro ana sadani nisimenti ngata agumana, paga yipa. Ogro funga kunyama. Doctor gayo kuto chipana vanete se badi, hey, ma one, yeah. Said wrong foot. Yeah. Muzi kuto ashika. Yeah. Ah muzi kuto ndoa kani tama. Ashika bebe namchimbi, wado mutoa wado manya badi, muzi zai zai zaga one. I was in 26 September. Mama, last year. Papa, last year. Alright. Saka urufunga tukana wazo buda munu. Ushaita munu kwa yewe? Eh, munu kwa yewe. Ndatuwa munu kwa yewe. Hakuna. Shwe? Eh. Watuwa munu kwa yewe? Eh, anda ukwanza utumbu. Kwanza umfuisisa. Mzo, tuwa shaka tuple. Zikarapaswa, ukanzikarapaswa, ukarapa. Eh, unoto gara. Hey. I have Jerry don't go, mama. And that's also not Jerry. Correct. Yes, as they were which for. A dental school. They were to walk to those months in the mess. Any dental to pass a phone for you.
mablaza angu isakushanda ndetu usadze kuchikuru kwa ndetu kwa ndetu auto ndetu ndetu kufika unema regrets rene upenyu wako yu unyo shwa wakaita aa inini aa ma regrets dorwadzi wa nima siwa wakaita chukuru kwa sinite jinde mtimu nijangaka tutarisiru kutuchaita shonshuna kumezi sirina alright yu kono vaningina netu anjwazi tako vachita unu wako unu nzwa se shwa wakaita isu tarisa unu kwa isa upenyu wako ah, I nini ndikatova ona aito daisoka kana katoruma wani ah ndinoto kunotonetsana na ndotonetsana kozi ino yasi zvipera naka ndinzvipera shoko kuti kwacho ah isizvipera naka but inini ndirungona moto kuna mwari zvo atinona mata masero tunoto namata utona mato na mwari kuti ndinokwanisa kutoroka na driver's license passport natural driver's license also did ndoti ha ndoti mbotanga hangu kutomboita iyo yekutyaira iyo hapana ya zvakaoma mizu nyaya yako yawataura mhosva dzawakapara nemakore ako auinawo soka ndoziva munhu wese anonzi mubereki ka ari kuita kurwadziwa mama vacho vanoya kuzokuona iyo vanozondiona bati vano vachi awa ninga chirwadzi vandu buchema chaiwa offense fange first day la wakauya 100% kuzazo trump ya uze kufu ya kuno kwa haa waka pulisa msozi singaiti saka wakanzu kwa seo chuna msozi ya meo haa ndato tanga watu chema wa haa bozi nanda kutorwazi wa bozi mungu zongo wa wano nituwazi kwa baba mtara haa mtara I'm Dara. Bira, nangu pizro kumona riku wa lasti. Anaka na uzo mbukara wewa. Asu no wa shore. Ina ya wandu wa shore. Bozi ndiye mune tu kwa zoto mbu. Tu yapa tebu. Tu yapa tebu. Oto mutubutanga oto mbu. Tsiura. Family is a itu mutu itara ma problems. Okay. Alright. So what are your plans? Kana wabuda mchiru da usu itasi? Inini. Wena tete ni nda wabuda mchiru. Chekutanga. Tango second to Beno. Ah, the Kumbira Birig Wangu Regrego. Kumbira Regrego. Serious, not serious, my fannies. Don't serious, no Kumbira Regrego, Bozi. Amaiva Kunumana, a bit of Kunumana, since I call it. No talk. No, ya zvokubaiza ina kwachana akuna zvipadare azvipadare haa zvipadare kana wanted ya zvipadare haa inini zvokubaka handi kupika namai vangu handife ndinobuda panze haa handichado munhu okay kana zvino because ndikatoona chi kwazvinozotisidza okay Matthew ndoziva pane vamwe vana vezira rako 21 years and yeah vari kuita zvauri kuita izvi zvawakaita izvi vari kufunga kuti haisi ndistinese maybe at the moment vari kuita izvozvo vabereka vasati vazviziva havasati vazvibata uda kuvaudza kuti chiva naiva haa ini nangu ndokufana vafana vese vari kuita zvinhu zvekuma robbery drugs ne vancho wao yavakuita kukanda munhu mota ichifamba iyo iyi ma drugs vanhu ngavasiyane no ma drugs anokanganisa ma drugs anozotuma kuti ite zvinhu zvekuba wakungowasava munhu anokwanisa kutora chokwadi kana kuti munhu anoita zvinhu zvake zviri straight wakungodimbudzira inda wakapiwa nickname yekunzi dry mouth munhu wese munomanzi dry mouth indava why ingori nyaya yekuti inini ndairwa ma drugs saka murume wangu aizokuita se Waizowoma zvokuti eti ndaikutokwanisa kutoswera ndakatodaro pezva vanhu izva kuti ngo nditi dream out pezva vanhu tungotambirawo zitero okay Matthew toda kungotenda nenguva yawatipa kuti tinge tichikurukura newe ndichivimba kuti zvauri taura uri serious kuti wabuda muno muchaenda unokumbira regerero kuvabereki womboedza kudzosa upenyu hwako back mutrack handiti ka alright anyway
ndo nyedu ya tatine na suno yomichironga chedu behind bars tirikuno ku Kentucky prison mkutari Harare.